Hello there. Right. Since I never want to do a big diary. You said you were the diary. Right? I'm a quota. You said you were the diary. Right. Mambo yenu nyana badaluri ni. That's saka yamakota na ningi imwe pani imwe mkajani pambaika pepe imwe sina kama ni vipi ana abuda tupinza na pambaika pepe tawara kinzo ina marudizo mungu pamusoro idari ndotangira pana pamarufu ndakavakira imba ndikasvika paplaster pamarufu ndepapa ndini ndavakira imba vaifanira kundibhadhara mari yangu muna November havana kukwanisa kundipa mari yangu pandakazovafonera ndobva vanditi imba iri kudonha ndikati aiwa panenge pachiboorwa marata panogona kuita mistake yekuti chipikiri chinogona kudarikira kuboora saka panenge pakuda mabhandeji ndobva vanditi mari yenyu iripo mushure mekunge vadzimai vacho vati tikumbirawo baba vati ndikwerete mari kwamuri vanga vasara ne$60 yekuvaka ndobva ndati aiwa dambudziko nderedu tese torai $30 yacho mudii mondipa 30 yasara havana kundipa saka vamarufu vakazopedzera nditi mari yenyu iri kutoripo saka kandatenga simendi mozoya mupedzisa saka ndaona iye zvino dzasvika muna macho mari yangu hakuna $30 aiwa $60 kozoti plus yese 120 mamakapuwa 60 kwazara 60 aiwa ndandakatopuwa isiri 160 ndandakapuwa 100 chakuti saka $60 balance yenyu ina marufu imari ndowe ibalance 120 balance yangu 120 ko 30 ne-60 zvirubva kupi aiwa ava vaiti ndivakweretese pamari yangu yavaiva nayo $60 vaiti ndivakweretese $30 ndobva ndavati torai mushandise dambudziko riri kwatiri tese mavava ne$60 yenyu saka ivo kubva ipapo $30 yacho havanozondipa $30 yavakatora havanozondipa ndobva yaramba iri 60 ndo kuzoti kuplast $60 vamarufu mazviwa here vomundu zvinhu zvino zviri kutaura babava zviri kunopesana nokuti ivo ndakavapa basa rekuvaka kusvika pakupedza vakanga vanditi $200 pa$200 paipai ivo ndakavapa $150 yandikavapa zvadaro havana kupedza basa racho pakunosvika pakuisa rufu vakaisa marata pamwe pacho pafanira kunge pachipinda bhimu havana kuriisa nemawindow sills makatovhurika havana kuita izvozvo vakamhanyira kunoplasta chidimbu chikona chakafanana neichi patikaringana apapo ndopavari kuti vakaplasta ipapo noti vari kuda mari ini ndakangomirira chete kuti kana vauya vakapedzisa basa ravo ndovapa mari yavo ndo chete zvandikangomirira $200 yanga iri yebricklaying nerufi omwe saka pabricklaying neroofing chii chakasara kwakasara mari inoita $50 but basa ravo chii chakasara kuti zviitwe kwakasara kuti paiswe bhimu runoita kuti marata aroverwe abatane nebhimu rekuti mvura isapinde ndo chakasara parufu toya kumawindow sills havana chavakaita kwese kwakatovhurika vakabva vasiya izvozvo ndokubva vanoplasta chidimbu chemba one room iyoyo vakanoplasta zvakabva zvasara zvakadaro havana kuzodzoka maturusi avo ariko kumbababa ndati nini pabricklaying neroofing pakasara kuiswa beam 1 kwakasara kuiswa beam 1 nekurovera marata epabhimu riya marata kuti mvura isapinde ndo zvasara parufu itsinde imwe contract first then toenda pane kuplasta ivo vakangoplasta kadimbu kakona ndofunga sepatikaringa
ipapo ndo pavakaplasta. Havasati vapedza futi imba yese. Havana mbopedza. Asi paplastering mamawirirana mari paplastering taurirana kuti $25. $25. Ipi yese. Aiyo. Kuplasta room 1. Kuplasta room acho mangani? Pane 3 rooms. Saka yanga iri $75. Yanga iri 75. Very good. Saka kunyau dzekuplasta uku mune mari yamakavapa here? Kuna weplasta handina mari yandikavapa. Hamusati mavapa mari? Hasati ndavapa. One room hasati atopera futi kuplasta? Hasati yapera kuplasta. Which means tiri kuti isusu kuriko kuti vazobudirira kuplasta marumu haya ese vanenge vane $75 yavo. Ndizvozvo. Then ne $50 yavo balance iyoyo. Ndizvozvo. Iyoyo inobva yaita $125. Alright. Nai baba. Baba. Bhimu rakaiswa here? Ndingati zvavari kutaura zvekuplasta ivo havandichajiri. Ini ndakachaja. Ndati bhimu rakaiswa here? Bhimu kwakasara kapisi kakadai so. Panogori nekapisi kekuwedzera. Kakaiswa here? Mabhimu ese ndakaisa. Ndobva pasara kapisi. Pakasara pacho ipapo? Kapisi kakadai. Kakaiswa here? Hakana kuiswa. Ini ndivo vanga vasina bhimu racho. Alright. Saka pangati tii kubhimu uko kuda kupedziswa kuzva bhimu kai havatsvake bhimu. Mawindo series havari kutaura. Vakataura kuti ndinogadzira ematombo ivo. Right, toenda panhau. Saka ava vane mari yenyu yechii chaiyo? Vane mari yekuvaka $60 kwete 50. Vane 60. Kana mukadaidza mwana wangu andaivaka nayo. Koita yekuplasta. Kuplasta kwacho kwavari kuti ndakaplasta kakona. Ndakaplasta mudining. Ndikasvika ndakutosvika pamusuwo. Rakapera dining? Harina kupera. Izvi taitowirirana. Saka dining iro rikange rapera maida mari? Ndobva ndapinda muchi. Rikange rapera dining maida mari? Ini handisitaura zvedining chete. Nditaura zvemba yese. Aiwa, toda kuti imba yese haisati yaplastwa kababa. Tangari chiti dining iro dai ranga rapera mamida mari. Okay, imba yose mamida mari? Imba yose naenda vati 250. Kuplasta? Kuplasta imba yose. Mukati nekunze? Mukati nekunze. Okay, ndizvo here baba? Pakuplasta apo tasati tapedzerana. Pakuplasta. Plaza musati matopedza futi kuplasta. Saka inyaya yekuplasta ngatiziye iyi. Bozi imba yacho kana one room haisati yapera. Imba yacho ngainoaseswa. Tichanoona. But tiri kuti isusu kuti apa yekuplasta ika iyi, let's ignore this one. Bozi kana imwe room 1 yacho haisati yapera. Saka handeipa kuti makavaka apa pakasara imba avati $50 apa. Imati 60 ngatiwirirane pafika. Imari yakasara baba? Kwakasara $50. Amikuti mari yakasara 60. Kwa imimi mashanda mese muri vaviri munosiyana pamari sei? Zvakaitika ndezvo. Amunofana muri kuti po basa rine marume. Ava takavapa keshi yandikavapa $150. Munosainirana pano musainirana muchipanana mari idzi? Ipapo ndopatizosainisa. Zvisinei mambo ndinogona kupinda mukati mazviri ndomupa $60 yacho. Right, tine 6 sana uya tiinayo baba kuplastering ngatikunyararei because kana imba 1 haina kupera. Ava vana chikore tichenje $60 bricklaying and the roofing. Asi vari kuti imimi neni tawirirana pane bhimu risina kupera. Aiwa, yebhimu haisi nyaya. Zvipikiri ro vanga vasina zvipikiri. Saka pano ngatichiwirirana yekuti zvipikiri ngazvitsvakwe nebhimu ritsvakwe mutanga umapedza. Ai vaibata security yekuti mupedze basa. Saka muchida munopedza basa kokupai $60 yakasara. Asika time yava vanenge vachindidelaya oga inde nchida kushandisa mari yangu ndina vana vechikoro. Mari yenyu hamukwanisi kuisevenzesa musina kupedza basa baba? Koindeko ino handiti ndekuvaka here. Musati mapedza vakabata $60 kuti mupedzise basa. Ndakaramba here. Hamuna kuramba. Ivo ndo vakanditi ndokufonera. Inzwaika baba. Imimi hamuna kuramba kunopedzisa. Ava vasi kuramba kunopedzerwa. Pamwe mari yanga isipo yekuti bhimu rivepo. Ivo vainditi iripo. Dai iripo vade vakatenga. Maonero angu inini inawo yekuti mari ndo dzedzi dzinafamba zvakanaka. Asi chandanga tichikumbira ndechekuti baba vanhingiri vanhu vamarufu chinde munotsvaka bhimu nezvipikiri anditika kusvika pafriday apa munge maita kuti basa renyu ripere. Handinotenda. Bhimu racho ritoripo pawakatobva ranga riripo. Vachitobva ndakatouya naro ndakaribata. Zvipikiri pasiro. Mawanzo. Saka ngatingoti baba chinde munopedzisa basa
vokupa $60 and tikuti kusvika paFriday kutevera imei matopedza basa renyu mapuwa mari mugara zvakanaka mangwana tichada kuramba tichirarama tichivakirana ndinoenda nemvuri saka imi manga muchitopaita seya mopiwa $60 mapiwa $60 ngava ndisungise ngavanipa $60 yangu ivo kana ingisina kuita basa ravo wondisungisa vokusungisai let's say muri kuenda maokei baba munganosvika rimeme moti ndipe zvinhu $60 kana sakuzoya naye mondisungisa hazvigonika saka ndanga ndichifunga kuti maonero nyamuri kuita wai kuti hazvigoni ndo kusagonawo kwazvogona kuita ava havana chavanenge vachikusungisira nekuti imimiwo chamaita chacho chipo chekubhadhakwa basa ramakaita makabhadhakwa ndobva konsera panoda kupera pavati ndakubata $60 mopedzisa ndokupai mapabata imimi muri kuti ruzivo rwakazara kuti muende kunoshanda saka imimi motozomirira ruzivo kana rwamvura isisimo moenda munopedzisa basa renyu nyongo yenyu yamunoda mopiwa mari yenyu ivo ndo vakandidhile inzwai baba timbogaaitikubatsirei baba taurai ava baba imwe vanokupa roja vanofamba ndei vanofamba nerudzi kwamifa fambai navo munopedza basa upe mari yenyu zakwenda nokunorwizi fambai nekwavava munopedza basa ravo asi mamarufu zvipikiri zvavapedza zvipikiri zviripo baba nhasi munosvika maripedzi ngamuzoe yavava ava ngaenda vanopedza basa vapiwe mari right muri vamwe chete uyu ndiye anonzanika makota yemakota ndechii makota akaita sei katitaurira kuti makaita sei mwedi makavaka mari kwamakota ndakavaka kukasara $200 kuti imwe $100 ndekuisa maflosi nekubvisa rimwe door frame ndichisa rimwe nyowani nekuchera ndingiri yanga iripo floor yanga iripo ngatiwirirane kuti makati chamuda kuvaka chose basa renyu mamakachaja mari baba basa renyu rese kwamakota makachaja mari ndachaja 300 makachaja 300 iwo makota basa ravo vakachaja mari rinofana kuitira sekuti ndakavapa basa ndikuititenda imba yangu vandichaja $260 ndiye vakakuchaja $260 ndiye vakakuchaja vandichaja $260 vasimudza wandirume yasvika muwindo level ndobva ndavapa $100 ndavapa $100 vachiri kuvaka vasati vatombopedza kusvika pawindo level kuti vapedza kusvika pamusoro ndobva vasangana nerufu sekuru vakagwarai ndakavapa $60 ndobva ndasara nemari yavo $100 vese ndakasara nayo mari yavo sekuru ndobva vatanga kuvaka imba zvese zvandotatitenderana kuisa nefloor zvese ka tatitenderana 260 euro zvese nefloor nekurufa exactly sekuru ndobva vauya ndobva vavaka vapedza ndofunga kwa muwindo uyu havana kuisa kana kuvhara muwindo mawindo six havana kuisa pamusoro marata sekuru vangorovera marata umwe havana kuvhara bimfilling havana kumboita ndobva pafloor vaisa rumwe uku nerumwe uku yeapa iyi vasiya vanditi muzaya ndikuisa vabvaisa rafu vachindikuya mangwana kuzisa floor sekuru ndobva vakawana basa rekwababa vabuda apa ndobva vasekuru vaenda na sekuru anoona kutaudzana zvakaipa kana mbuti muzukuru ndoda mari kana chii hapana ndobva ndagara saka pavaise semunhu ukama namboti sekuru ngavati hari senguva yekurima tatatadzana naye naingoti sekuru vachazoita sei kupedzisa asi mari yavo sekuru ndakavaudza kubva chitanga handasida toshangana chikuru mari yavo nditori nayo ndanditori nazvo saka havana kupedzisa futi basa havana kupedza basa asi sekuru pavavazoita manje vakazowedzerera mari yamandasara nayo $100 sekuru vakabva vanotopa mari yechi vabva vati $100 padare pabepa redare sekuru ndandasara $100 yavo vakatoita 3 times mwana wavo achiuya ari ega mwana wavo achiuya achiti baba vawe havana baba wawe sekuru ndandakaonekwa ndekuti sekuru vakatanga ita kana ambuya vanotaura kuti mwana nyasi kuti andipachi mari kana ambuya vangu saka ndivandakafitovafonera ndakati sekuru ndozvinoita here pachirume zvokuti munonoudza anhu ambuya kuti mukudachi
mubuda mari sekuru herpedza nyaya yenyu sekuru ndai munopedza basa pamusoro idaro mungataura zveidaro ina handigoni kuzviramba zvamune mataura sekuti ndiri vatombo babava vakandudza kuti handisi kupa mari inini handitokupi mari ndobva ndati nai muzukuru zvapedza iyoyo kune $100 yenyu iriko endai munopedza basa sekuru vakapwanya imba ndavaka kusvika pamawindo level basa rakasara nderechika beam filling nechii sekuru kaendai munoita beam filling neflow mupiwe mari yenyu balance andikani mari yenyu here mubalance aiwa hatingotaurana zvekuisa nemahare makanyorera papo zveimba aiwa ndakanyorana nemunhu tadaro sekuru tasaungandizi simendi yakasara simendi zvese zviripo simendi yangu itoriko yakatooma yaome aichatoito titise flo pakaisa rafripa vachatoisipe flo nekuti pakaoma kudhara zvinga zoti sekuru vakauya vataisai flo pakadaro here kana kuti achazive kwavari asi zvekuti mari yavo zvese zvitoripo in future sekuru chingaida kubatsira chingaida kubatsira pedzai mabasa pane zvamuchaita zvese nyoranai pasi nevanhu venyu andika monyororana shamwari pastage yega yega ndoda $10 kana $20 uyewo kana muchinge mawirana kuti kana tapedza basa muchapa mari yakati nyoreranai pasi futi nemari yemapiwa nyoreranai pasi futi nebalansi yasara nyoreranai pasi futi ndinokutendai mukutaura chokwadi zvandinoziva kuti ndo makushandiro andinoita asi ina handa kuzviita izvo nekuda kwokuti saka asi uyo ari kubvuma kuti kune mari yenyu $100 yapedza basa vakapaza imba nengoro vakarova imba nengoro iona tukoro aiwa iyoyo haisi flow iyoyo haisi beam filling iyoyo aiwa zveflow hazvipo flow ndakaisa 2 rooms handiti ndikaisa rough flow pane dining ndikaisa mundu ndikafita door frame nedhoraka saka ndiri kushandira mahare makapiwa 160 keni ai 160 yanga iri bricklaying chete marooms mangana makava 3 i2 andakano extenda i2 babasa rese mawirira 260 rekwewire 2 marooms ndio mati 260 ndobva vazorova imba nengoro imba ndobva yapazika ndikatosvika ndikapasa kusvika pafoundation imba yanga iri mulevel vakadhwanatsa nongoro imba yakakereka iri mulevel yani ndobva ndakati sekuru tsaurai paimba iyi izvezvizvi kuti mukuda ndikupei zvakadii sezvo tsano vaita sei varova imba ine ngoro vati yakreka pakona zvakanzi hamuzukuru pahukama handisiuda kubhata ati sekuru tsaurai ndikupeichi mari yenyu sekuru kati hapa ukama ndobva vaenda da sekuru kana kumbonesana hapana kana kudii kana mboya kuzobvunza kuti muzaya kuenda kuenderatu pamusoro ndakabva kwasviba vachiramba nemari baba vachitaura kuti nhai sekuru saka kuvaka kwamakaita pakadhirizwa mukuda mari inini ndiri kuchaja pakadhirizwa pacho panoda mari nekufita doframe nedor right nekuzoisa mafloors ndo zvandiri kuti $100 ko 160 mwepo yanga irichi aiwa 160 yanga iri bricklaying kwatakatobvawo zvakapera pandisina kubhadharwa nepakapaziwa imba ndikatangidza nekuisa floor nekuchinja doframe ndopa $100 ndoba ndiri kutaurira imwe $100 amutorodai mukansekuru wandiudzopa takataurirana kuti imba 160 260 pakuvaka ini ndakapa 160 ko 200 yazobvepi yepamusoro imba ingarumuka takatotaura sekuru vakaramba ina ndakuramba kuti imba yakapanya ndakunzwisa nyaya iyi iwewe pamari 260 mamawirirana nasekuru wakavapa 160 kwasara $100 kwasara $100 ndomva imba yapwanyika iyi yanga yatopwanyika yatodarika yatopwanyika kudhara vakazovaka imba yatoita sei yatopwanyika kudhara vakazopesa kuvaka imba izvezvi sekuru vanhu vaitoziva kuti vane $100 asi paepapa
vakazotaura kuti kodhora kafitwa nderemba ipi iyoyo vakavaka yacho dhainini remba 1 yamakatacha 260 yakanga yakavakwa kudhara ndakaivaka gore rakapera dhainini saka imba yanga yakavakwa kudhara akanditi chinjai dhofuremu riripo paimba yakavakwa kudhara andii usiku rida ndobva auya nererati iwe dhofuremu rakavakwa kudhara wakabhadhara here wezi yanga isiri outside contract yekuwakaimba madhofuremu reimba imwe tsaro yakudhara kuti tizosvika pakupanya imbani ndakatanga ndatoza ndikati sekuru imba yangu idaizwa so imba yangu andi zvese kuita imba yangu zvese nikuda mari what's problem yamuri kuita msekuru kutika ndekuchaja kana chitina ndakasachitina pakati ndakazobvisa chakati ndakazodidi contract ainzavo kuti bosi kana uchindivakira imba hautauri nhau yedhofuremu kuti kwai ndakabvisa dhofuremu iyo ini contract yako yekuti uvake pandipo panake ini maimba kangochaja basa renyuka 1 imba ndakaivaka gore rapera museri anditi 1 room iri 1 room andiudza kuti ndiri kuda kuti imba ite 3 rooms nekufamba kwenguva ndobva azondifonera ndobva ndaenda ndobva ndanomupa quotation ndikavaka 2 rooms maside ndobva anditi auya nerimwe dhofuremu rine dho remarata ndobva ati sekurubvisa dhofuremu iyi makamuti mukuda mari panyaya iyoyo ine ndaida kumuchaja iye haana kana anga asiko makuda muchaja nhasi ndakuchaja nhasi ndakazobatanidza kumuchaja pandaiita nekubaza kwakaita right shamari zvaunoita iyoka sekuru mabhadhira mari dare mabhadhira mari dare uinde unotsvaga $35 upe sekuru wanzo ivabhadhara kudai then sekuru chiendai kumba kwemuzukuru mada munopedzisa basa ako pe balance yenyande zvazi yakasara endai munopedzisa basa mopedzisa basa vanakanaka muzukuru wenyu achitobika sadza nemuzukuru wenyu achikubikirai muchidya pamba obva akupedzirai mari yenyu $100 yakasara moramba makamirira kwamanyu wakanaka asi ipapo hamunge ndisina kugutsikana ipapo ndendisina kugutsikana isusu tikutaura zvamatiudzaka isusu togutsikana nei manje tikutotaura zvamakawirirana kumba kwenyu uyu ndeye wamakuvakirako twaza $100 hamuna chakanyorwa inzwa yakasekuru kwatira hamuna chinyorwa chiripo zvekutoti pamwe tagona tonyenyu yatina hatikwanisi kuitonga kozi hapana patitoona ndezvemurombo zvamuri kutiudza saka tatu at least tatichipiwa $35 edare mozoenda munopedzisa pakapera pamupa $100 nokuti kana musina mapepa kutobatsirana watiri kuita uku masimendi angu aka asingachatoita ndakutotenga futi ka masimendi aka da kushandisa iwayo ngoda iwayo asi achiri kushanda atodombo kaoma chaita saka wafunga kuita sei sekuru ndowasiya wavhura masimendi achiti ndikazoisa mangwana havana kuzotouya masimendi avhugwese kashamwani kwavhurwa mangani vakavhurwa 1 rimwe rachenaka patakazovhandira chena iroro rakatozooma nekuti sekuru inde ndakatoungaidza taka ravakavhura ungoritenga mari zimendi $13 unobvisa $100 $1 iro pamusoro ina hangu handikwanise kudzvanyirwa ndakasvinura nemuzukuru masimende ndini ndakaenda ndikatenga masimende ndikashandisa masimende aya ndakatenga nemudzimai wake ndikashandisa masimende aya ndikaenda ndikatenga mabhimu nemarinforce ndini musi wandaibva kwaharare musi wandakataenda ndikatichitinga saka izvi zvokuti masimende ini ndakatorega kuisa polish pane paiti akati ndikuda kuisa kwanzi kune 1 bag ramakasiya mahura aiwa hanzi ndoda kuisa matiles aiwa ndati mudining ati ndoda kuisa matiles mudining ini ndaisa rafu ndobva simende yadi yapera yandakazobvira ati ndakavhira nchiisa ko mupurisa akauya chiri pasamuel ndakatomurakidzawo masimende acho apa mutinoona yakavhurwa iwe sekuru vakabva simende yapera kwekazovhurwa yakabvepa sekuru vakabva zvinhu zvese zviripo hapana chinhu chakazowedzerwa pazvinhu zvakasiwana sekuru zvinhu zvese zviripo achaziva manje baba sina simende
mukuda here kupesana paukama hwenyu noda kwe$10 saka iwo uri kungozvitambirawo kuti zvakaitika moenda papulani b chete unongatomechera paukama ndinobhiridha zvinhu zvavo magona mapepa mamusi chakuchaja pano handi pa next day ayapera yatopera next vakaunzwa kuudari navaurayaya vane zvavanoda kutaura kuti mambo vanzira taurai. amai vari padhuzenena ndakabuda kumba musi wa 22 August ichienda kufukwana musi wa 24 ndobva vaya vakatora vadzimai vangu ma11 dzeusiku vachibva vaenda navo kumba kwamai ava vatsinda vakanonokera mai ava vachitsvaga murume wavo ngounhau yakaita vaitsvaga chii vachitsvaga murume wavo vakaenda nemudzimai wenyu vakati ndipfekedze dambo notsvaga murume wangu ndisipo but mukadzi uyu makamuudza uri kuti handisipo usabva pano pamba kare ane mhosva ndiani papa aiwa inini ndinoti ava vane mhosva vari kutonga musha mangu ndiro aiwa ava vakaenda kunokumbira mudzimai wenyu ndiperekedzewo ka aiwa avakumbira kakwanisii aiwa ava vakakumbiri kwamuri munhukadzi ka ava vanoenda kune umwe munhukadzi abiwavo shamwa ndogona ndiperekedzawo here pakati imimi murayiro wenyu kana uchiti kumukadzi haufaniri kubva panapa mukadzi wenyu ndiada yakatoodza shamwari yake kuti shamwari ini handitenderwi shamwari kufamba ndine urombo pamusoro izvo hazvina kutanga nhasi nokuti vanouya vachitora vadzimai vangu vachienda navo vadzimai venyu vanotogwa nokuda kwei ini andizivewo ushamwari hwavo mukadzi wenyu ndomufanira kudayira ini ndakataura ari kupi mukadzi wenyu aiwa sekava vari kuti mukadzi uyu amenokubasa kwayo wenyu saka atoriteereinakashata iyoakutotoka pamba otherwise ndiani kakatori kuna vamira ndikuperekedzei kubvunzwa saka ane mhosva ndiani mukadzi wenyu nevava ane mhosva ndiani mukadzi wenyu nevava ini ndoti vese vane mhosva very good vakuona ipapo saka masungisa munhu wani manje saka vose ngavawe sungisai vanhu 2 vakabva pamba penyu zvisina mvumo yenyu ngauye pano tivatongeresa vari vaviri ano next dare pane ava amai ava vakandituka handakutaura navo akatuka ndombi ngatibuda zvase mari yedanyo iri kubiwe usataurisa zvinobharira mari yedanyo mama wirira nazvo unomudza avo kapa okay baba uyu akaita sei amai ava taitobvawo kudare kwasabhuku inini ndasara ndiri kwasabhuku ivo vakuenda kumba vadzimai vangu vainetsana namai guru vavo nenyaya yechikwereti ivo futi vane chikwereti chekushopu kwangu saka amai ava vakabva vatanga kutukirira inini zvikanzi unototi une chimurume ipapo chimurume chine fesi inenge bora yedhongo imai wepo here baba ndakasvika ndiudzwa nemuzukuru wangu vakaudzwa aitukwa ndiana inini ndikuda kuti wacho aitukirirwa ndiani aivepo vadzimai vangu nemuzukuru wangu anga aripo saka ndiye akasvika achitondo vakakuudza here vadzimai vari ari kudumba toitonga sei tinofona
Aiwa, izati tuka munhu mukuru adazoenda wewe. Ina pamusoro idani. Baba andambowatuka isu saka nitani mukadzi wotiri 2 tichitobva udare kwataiba. Indava nangotangondisa nemukadzi wavo patakatukana nabhara kana munhu akambotukana namurume. Taingonetsana pachizvedu vakadzi vega pamadzimai. Asi ndakazoona chisamanisi chichiuya kuti hanzi wakamhanga Unotonga munhu iwe chisamanisi nekuti kudiwo. Wakutuka wakatuka babaka. Kuti chisamanisi wakamba nerembudzi munhu. Mbudzi iwe yekuta zvekuti chisamanisi node kui. Loko watangoti zvoni zvomu ndazotangondisa nemukadzi woti ngori 2 nemukadzi woti takatonitsana takatotanga kutowirirana. Unoradza unopa muromo iwe. Unogoranga zvako baba vasina kunzwa chituka pano watuka iwe. Ngoti apa tina umbowa. Batato kuona matauriro waita apa kuti paichisamanisi. Unopa muromo. Asi imimi wobaba imimi. We have to be very fair with these courts. Andizvi. Imimi makatukwa neuyu musipo. Makazviziva sei? Aiwa, ndakatosvikawo ndichitoudzwa ndati makazviziva sei kuti matukwa? Aiwa, ndakateerera zvandaudzwa. Makaudzwa nani? Nemuzukuru wangu. Ndiwo mane mauya naye kuti muzukuru iwe pandakatukwa ka ndiwanga uripo. Aiwa, azvinetse ndinodzoka naye. Uyai naye muswe muvape date ramurangana. Vape date nekudzoka. Vape date vadzoke kudare rira rini. Unamuswa 27 kudare. 27. Ambuya. Mwana nemuzukuru. Mudziro yarini. Vanouya kudare pavanenge vatobhadhara. Saka vakabva vati vakabva vati pachikwereti chavanga vanacho apana mwana medare here. Tati 27 pamuri kuya kudare. Ndozopedza munhu anzeni. Tandai vangu. Etirane vamwe hei. Ambuya.